Muri Zimbabwe awatazonotfadzai Mahere inyanzvi. Vamwe vangati vari opposition banyasona kuti aiwa fadzai Mahere anyanyiswa akaunda for everything. Unozvara nezuro takaona nawo upo chimwe achitsoma aiwa Chief Charumbira awo paonoitwa president wePan African Parliament achiti aiwa vane allegations rape avakaita kumashure uko. Saka tonotfadzai Mahere anoyataura achiti aiwa anyasi kuprova Nick Mangwana wrong achiti chii chazonyasi kusiyana. Saka tapinda munhau dzabuda muzara nhasi anokurudzira bva subscribe like utina on the bell icon. Ndambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nonfadzai Mahere anachibuditsa newspaper repa Nehanda Radio ra 9 September 2023 rakanzi rape accused Charumbira removed as president of the Pan African Parliament. Saka newspaper iri right, Chief Fortunate Charumbira, who faces sexual assault allegations by his niece, has been removed as the president of the Pan African Parliament PAP. Inyawo dzabuda muSABC idzidzi. Saka Fadzai Mahere anobva asvika achiti good day Nick Mangwana is a matter of public interest. What became of the criminal charges he was facing here with the new leaders? Ani achiti aiwa Nick Mangwana asima criminal allegations aipiwa akazochinja here akazosiyana papi nokuti munhu the same person angu accusiwa nema-rape allegations but izvezvi makumuita president. Muri Zimbabwe atinazona kuti Fadzai Mahere apa haasi kutoda kana zvekutomboitisewa naNick Mangwana. Muri Zimbabwe aiwa chibotodze mafungiro enyu nonokudii pamusoro penhau yaChief Charumbira iyi achiitwa president wePAP. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangano subscribe like notina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pana paZim News Live.